Ndinoshandiswa semukadzi. Handizivi zvinhu zvinondishandisa kuti zvii. Ndinotonzwa kumasure kwangu kuti ndiri kushandiswa. Ndakasangana nedambudziko, ndakapfimba musikana. Musikana pendakamupfimba haana kundidaira pa. Ndakamupfimba katatu asingandidairi. Asi manheru ndakarara ndakutaura naye munzewe achindishandisa. Ndinorara ndichirara negumbezi, ndinotoproducer pagumbezi, ndinotoita nature yotoita kunge ndotoita nature semunhu ato ari kutorara nemukadzi, ende hazvitogoni kuti ndiregedze kuzviita zvinhu izvozvo, ndinotozviita. Anonditi ndiri dhongi, ende akanditaurira futi munzeve macho pawakatotanga wandishandisa, musi wakatanga wandishandisa akanditi uri dhongi, ini ndiri zodwa, iwe uri gondo. Kumupfimba kwendakaita haana kutombondidaira, haadairi munhu, haana kutombondidaira kana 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 undimhoresa kuti hesi haana, asi ini ndindaimumhoresa yasingadai. Ende munhu iye ari kundishandisa munhu chaiye anotofamba panyika, ende anototaura kuti ndinotaura naye. Nhengo yangu inoratidza inovibrata, inotovibrata, ende inotomira tomira che handina mukadzi endorara naye mugumbezi, ende handitorina kana mukadzi wacho, ndinotorambwa nevasikana nekuda kweizvozvo. Ende futi pendiri panapa ndiri mukadzi, ndiri mukadzi, ndiri murume, tiri pese pendiri, hazvina kuti ndotongoti kumuka nekuswera nekurara everyday, handina zororo, hapana kana pezvinojamba, hapana, hazvijambi. Ndo upenyu ndiri kurarama. Saka ndaitokumbira kuti mhuri yeZimbabwe indibatsiro, nokuti ndiri kutambudzika zvisingaiti. Ndakambofamba, kwetakafamba kwacho ndokwakatoperera mari netiinayo, mari yacho yakabva yapera, hapana. Kataenda kumapostori, hapana kana chakachenja, yakatombochinja hapana. Ende musikana wacho anototaura kuti kwemuri kuenda hakubatsiri chinhu, anotaura munzeve, ndotaura naye munzeve, anotonditi kwemuri kuenda hapana kwemuri kuenda. Atopedza chikoro gore rapera, ndo raakatopedza. Ehe, ndakarara, ndakaenda kumba kwavo kumanheru, ndakadaidzwa, munoziva ndodaidzwa zvemushonga, zvekuti ndakaenda kumba kwavo, bva ndakumuriswa bhutsu panhanga, bva ndapinda munhanga mavo ndisina bhutsu, bva ndanzi bata dhoo repakisheni, bva ndabatiswa dhoo, bva ndatanga kutenderedzwa pamba pavo, bva ndatendedzwa pamba pavo, bva ndanzi chienda chitora bhutsu dzako uende. Ndakangobuda muyadhi mavo, bva ndango ndakabuda muyadhi, bva ndatomira murodhi, murodhi, nokuti pamba pavo padhuze nerodhi, ndaitofamba nayo ndichienda kwendaenda. Saka ndome ndakarara ndakamira. Mangwana makuseni ndakaona ndakabva ndanzi chibva ipapo enda neuku, bva ndaenda nekuseri ndichitenderera nekumba kwavo, bva ndapinda pamba pavo, kubva watanga wandituka, vachinditi, vachindituka, vachinditi uri kuya panapa uchikumbira sadza. Ende nyaya zvendiri kutaura zvesadza izvi, wakatotaurira murungu wangu kuti mukomana wenyu ari kuya kumba kwenyu achikumbira sadza, asi zvisiriso. Iwo ndo akandidaidza manheru nemushonga. Ende vanhu futi vendaichigara navo vari kutoziva, vaizviziva kuti ndinoshandiswa, asi havana action yavakaita, vakangosiya zvakadaro. Ndakagara 2 years, vanhu vendaishandira vachiziva kuti ndiri kushandiswa, havana kana zvavakamboita. Kana pamba pavo ndaitopaenda ndichiti bvisai zviro zvenyu izvi zviri kundishandisa izvi, vachiramba. Saka vanhu ava, sekuru vacho pakauya pamba vane zvavakaita, nenyaya yekuti kubva ipapo pane zvakaitika, nenyaya yekuti mhepo dzacho dzakabva dzazotoita wesi kubva pavakauya pamba ipapo, nokuti ndainetsana nevanhu zvisingaiti, vachinditumira vanhu, zvoti pamwe ai ndakatopondwa ndiri kuikoko, nokuti ndaitumirwa vanhu nehama dzemusikana dzichida kundirwisa. Saka inini ndaitogarawo ndakatongwarawo, nenyaya yekuti ndaida kurwiswa, ndairwiswa nevanhu ivavo, ende ndaivaudza. Kuti imi muri kundishandisa nenyaya kuti ndiri kutaura nemuzukuru wenyu munzeve mangu. Saka ndinokumbira kuti vana veZimbabwe vandibatsire nekuti haa ndiri kutambudzika zvisingaiti. Haa ndiri kutambudzika zvisingaiti ende hapana futi kana hama iri kuda kana iri kuda kana kana hayo kana kutaura nezvazvo kana kundibatsira hapana. Ndiri kungotambudzika. 078 6363 242.